Varimuno chete hallelujah. Varimuno chete hallelujah. Our decided time. God no rashe. God no God no Stay.
1 iri papage 19. Tsitsi edzi dzamira dzoga zvirwa zvakamira zvoga ameni nengoni dzakamira dzo ipo pano pomo. Haleluya ngatimbovarumbidzai, ngativaudzei kuti Mari ava vakanaka. Vakanaka Jesu. Tokutendai netsitsi dzamakaratidzwa pamuchinjikwa. Aikodzera kufa ndisu, asi imi Jesu makaenda kororwa pazvivi zvedu. Mazvino zita renyu ngariongwe changamire, ngariongwe zita renyu, ngariongwe, ngarinamazwe, ngarikudzwe nekuti rakanaka, ngarikudzwe nekuti rinoshamisa, ngarikudzwe zita renyu, ngarikudzwe,
Iyemi makafanirwa nerumbidzo. Iyemi makafanirwa nemubutwa. Zvese ndezvenyu shangamire. Kukudzwa kurumbidzwa. Zvese ngazvidzokere kwamuri Jesu. Mazvita shangamire mazvita Jesu. Parisimudzirwe zita renyu riwongwe. Tokutendai Jehovha. We lift your name on high. Yes, we honor you. We lift your name on high. Yes, we honor
Simutirwai Baba Pachigotsinasa, Simutirwai Manganiano, Jehovah, Nicochumurutsene, Meamutsene, Manganiano, Meamutsene, Baba Vedu Arupega Manganiano, Jehovah, Uchina, Kare Manganiano, Tauya Mary Panderi Pachigotsinasa, Tauya Mutsene, Tauya Jehovah, Kereke, Yaya Panderi Penu, Manganiano, Jehovah, Manganiano Mutsene, Simutirwai Maroma Simbose, Simutirwai Manganiano, Simutirwai, Baba Vedu Chinokutendai Manganiano, Chinokutendai Baba, Chinokutendai, we lift your name, Maya Manganiano, we lift your name, Maya, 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 Manganiano, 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 we lift your name, Maya, Manganiano, Chinosimuta Sitareno, Pachinotenasa, Manganiano, Baba Vedu Manganiano, we lift your name, Maya, we lift your name, Maya, Burukai Manganiano, Burukai Muchene, Burukai Jehovah, Manganiano, Baba Vedu Chinokuongai, Chinokutendai Changamine, Musitara Jesu, hallelujah. Musitara Jesu, hallelujah. Tunauchi chitokereza kare pamberi pamwe hari, hallelujah. Chingo isa moyo wako pamberi pamwe hari Manganiano, hallelujah. Chimborekeza zvouri kufunga timwe hari ndauya kuimba yenyu muzita Jesu, hallelujah. Manganiano tiri kuenda pamberi pamwe hari tingokumbira simba, imbokumbira simba po umiro mboti Mwari ndipfekedze ine simba renyu muzita Jesu, hallelujah. Simba rinokunda zvakawanda, hallelujah, muzita Jesu, hallelujah. The praise team vachatitungamira zvakare, mainene vachititungamira tisvike petinonamata chimboenda pamberi paMwari imbozvidurura Manganiano kuna Jehovah muzita Jesu, amen. Uyo amuri kuona achienda mumakore nenzira imwe chete achadzoka. Uyo amuri kuona achienda mumakore nenzira imwe chete achadzoka. Uyo amuri kuona achienda mumakore nenzira imwe chete achadzoka.
ndinoverenga shoko raMwari, ndiverengerewo nekukurumidza. Bhuku yaGenesis chapter number 29:35, Mark 10:37, na Proverbs 3 verse 5 to 6. Udza munhu ari padhuze newe kuti Mwari vachiri kuita minana. Mwari vachine zvavari kuita kuvanhu. Genesis chapter number 29 verse 35. Akava nemimbazve akabereka mwanakomana, akati nguva ino ndicharumbidza Jehovha. Naizvozvo kwakumutumidza zita rinonzi Judha, akaguma kubereka. She conceived again and bore a son. She said, "This time will I praise Yahweh." Therefore, she named him Judah. Then she stopped bearing. 10:47. Anenge ari wana ngaaverenge. When he heard that it was Jesus, the Nazarene, he began to cry out and say, "Jesus, you are son of David. Have mercy on me." All right, Proverbs 5:3, 5 to 6. Trust in Yahweh with all your heart, and don't lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge him, and he will make your path straight. Proverbs 5:3 verse 5 to 6. Vimba na Jehovha nemoyo wako wose, urege kusendama panjere dzako, umutende panzira dzake dzose, agoruramisa makwara ako ose. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri. Nhasi ndoda kuparidza theme yandati Zarura Moyo Kunashe. Hashtag sunungu. Vhura moyo wako Kunashe. I know if my son is here, he will hear Kunashe and start lifting his head. Kuti teti vari kundidaidza here. Zarura moyo wako Kunashe. Ukaverenga kuna Genesis, regai ndiverenge quickly, vana mama vasikana vangu vaverenga vatangira pa 35. 32 inoti, Leah conceived and bare a son, and she called his name Reuben, for she said, "Surely the Lord has looked upon my affliction. Now therefore my husband will love me." And she conceived again and bare a son, and said, "Because the Lord has heard that I was hated, he therefore given me this son also." And she called his name Simeon. And she conceived again and bare a son. And now this time my husband will be joined unto me, because I have borne him 3 sons. Therefore was his name called Levi. And she conceived again and a son, and bare a son, and she said, "Now I will praise the Lord." Therefore she called his name Judah, and left bearing children. Patiri kutaura nyaya yekuzarurwa kwemoyo, pane maprinciples anoshanda ukavhura door. When you open a door, there is something that can come in, and there is something that comes out. Kune maKristu akazarura moyo Kunashe, akaita sechikirimbani, kana kuti a red trap for the teenagers and Sunday school. Chikirimbani, they may not understand it, but vakomana vemaputi venenzungu vekumaruzevha, chikirimbani ndo chavanonyatsonzwisisa. A red trap. How does a red trap work? It's open, and it has a nut or a peanut butter or a piece of pap, and it's open. When a rat eats, it triggers it, and it's claimed. It does not go away, and it's closed. Majority
of the Christians we have today, they are more like a rat trap. They open up for grace. When grace comes, they trap and they close. They don't allow a two-way communication. Yekuti Mwari anovaropafadza, ivo voramba vachida Mwari kana kuramba vachiita zvaMwari. Kune ma-areas atinoshanda sema-rat trap ekuti Mwari vakandiitira ichi, inini ndobva ndachibatisisa handiregedzi. Pari kunzi naMwari, regedza moyo wako kwandiri. Pane mavhesi andanga ndichitsvaga, pananga ndichinamata, Mwari vakandizarurira mamwe mavhesi andoda kukuverengera nenguva pfupi unzwisise. Unonzwa Mwari vachiti, and I will give you a new heart and a new spirit I will put within you. And I will remove the heart of a stone from your flesh and give you a heart of flesh. Ezekiel 36:26. And I will give you a heart and a new spirit I will put within you. And I will remove the heart of a stone from your flesh and give you a heart of flesh. Unozonzwa Proverbs number 4, verse 23. Inoti iyo, keep your heart with all vigilance, for from it springs the springs of life. Keep your heart with all vigilance, for from it flows the springs of life. Kureva kuti moyo wemunhu unofanira kuva neukama naMwari, nekuti mauri ndo munobuda upenyu. Obva ati iye zvakare, ndichaisa mauri moyo wakagadzirwa nenyama, ndibvise moyo wedombo uri pauri. Ndichadzoka panyaya yangu, ndambokuverengerai mavhesi ndichingopfuurira pamberi. Woenda kuna Psalms 51 verse 10. Inoti, create in me a clean heart, O God. Renew a right spirit within me. Kureva kuti moyo wemunhu ukaramba uinavo, pane paunoda kugezwa, pane paunoda kuitwa renew, for you to continue to love the Lord. When you love the Lord, patiri panyaya yerudo, unonzwa Jesu achiti ndiri murume wekereke. Kereke mudzimai wangu. Hakuna munhu anoda munhu asina kuvhura mafinances. Hakuna munhu anoda munhu asina kuvhura masecrets. Hakuna munhu anoda munhu akavhara mamwe makona. Kana takunamata Mwari vanoita minana, tinofanira kuvhura every aspect of our life and make sure kuti Mwari vane control of our lives from A to Z, not sectional or sectional title deeds like munhu anogara mucomplex. Ukatenga imba mucomplex una anonzi ma-sectional title deeds, kureva kuti hauna ma-full title deeds. Pane zvaunobvumidzwa kuita, pane zvausingabvumidzwi kuita. Mwari vari kurarama nevaKristu akavapa ma-sectional title deeds, not ma-full title deeds. Moyo wemunhu ngauzarirwe kunashe. Rega kuva nearea yaunoti Mwari havashandi. Pandainamata gore rino, ndainyengetera zvakanyanya ndichiti Mwari, makandipa theme inonzi sunungurwa uye sunungura. Mwari vakandiudza vakati, vanhu vaunoshumira vazhinji vacho vakasunga mafinances avo vega, vakasunga mamarriages avo vega, vakasunga vana vavo. Ivo ngavasunungure mari, ivo ngavasunungure mamarriages, ivo ngavasunungure vana vavo. And I was talking to the Lord, ndikati Mwari, ndiudzei chokwadi chekunovaudza. Zvikanzi kune vanhu vari muchechi vakasunga mari,
haana kusungira vamwe makasunga mari kuti haiuyi kunashe, vamwe makasunga mari kumhuri yenyu, vanhu vaunogara navo vavakanzi naMwari love, you are binding them. Unorarama neslave wife wekuti kana akutenga bhega anokumbira permission. Unopractice slavery muno mucentury yatiri kurarama, but tikauya kunoti muzita raJesu Mwari ndinogamuchira munana, kune vanhu vari kufanira kuvhura mwoyo. Do not be hard-hearted, do not be strong-willed against your own. Unonyima mwana pizza uine account ine more than 100, but mwana wako anonanzva miromo akaona vana vevamwe mumo haazive test yepizza, but patiri kuuya kuno kutenga riri kuti zarurai moyo, rerutsai moyo kune vari pedyo nemi, ivai nemoyo wenyama, rega kuva nemoyo wedombo. Do not be hard-hearted. Pane tsika dziri kuitwa nevanhu dzisiri kudiwa naMwari kuti tikwanise kusunungurwa. Unorarama nemunhu waunoitira utsinye. Even ukararama nemusikana chaiye ari kukubatsirai, munokanganwa kuziva kuti hamugoni kuenda kubasa kana asipo, asi munosiya mamuverengera ma2 eshuga, momuverengera maslice eshingwa. Unodya 4 slices, woisa majarini kana jemu, hauisi jemu nemajarini. Wouya kunoti baba ndinokutendai nekuti ndiri mwana wenyu, but a spread of margarine, how much does it cost you? Do unto others as you want the Lord to do unto you. Makristu vanhu vanonamata, ndiri kutaura nemi, chinamato hachizi chekutaura nendimi munomu. Your heart must not be a stone. Your heart must not be hard. Learn. Unozati pamwe pacho tiri kutadziswa kusunungurwa nemarelationships edu nevanhu. Pamwe pacho tiri kutadza kusunungurwa nemarelationship edu naMwari. We are like a clamp. Chandabata jwa, asi handipunyutsi. Makristu, izvi ndinozvireva ndichirevesa. Kwete nekuti ndine need, asi ndinoreva izvi nemoyo wekushumira sekutumwa kwandakaita naShe. You can never be a successful Christian who is blessed by the Lord anoramba kubvisa chegumi. Let's not do anonzi ma-accelerated prayers kana ma-accelerated faith yekuti pazuva renhoo, zuva reunenge wakurwarira kufa, ndo zuva rauchada kuvimba naMwari kuti vakuporese, asi hauvimbe navo pamari, hauvimbe navo pamuviri wako. Why do you cheat God? And you know you cannot have a single day of breathing minus His grace. Why do you say aunzwisise chegumi uchinzwisisa kunamatirwa? Sei uchigona kunzwisisa kuti ndikanzwa mudumbu mufundisi vanondinamatira ndikapora, asi aunzwisise kuti ndinokwanisa kupa kunashe. Vamwe, we are even that evil yekuti you don't even trust your wife. Waunogara naye mumba unomugadza wakamubata senhapwa yekuti kana akubuda mumba unomuisa treka. Unoverenga mapisi enyama iri mufiriji, but you want the Lord to trust you with $1 million. Iwewe, you don't trust your wife with a packet of chicken. Iri rangu iri harina maameni, ndosaka ndatanga ndakunamatisa iye munana. Iri ndozoti harina vakawanda iri. Randatopedza rekuti unobata munana ndorana ndichifamba nechechi. Iri ndakufamba ndega manje. Why are you so hard-hearted? Pane pamwe pandakarwadziwa ndichitaura namai mufundisi,
vachinditi kana maenda kukembi ndikumbirireiwo vanakomana venyu kuti vabatewo vakadzi vavo zvakanaka, ngavangovapawo mari kwete yakawanda, shomanini hayo yekuti munhu akwanisewo kutenga maundergarments. Shuwali munhu akaropafadzwa naMwari nemota, munhu akaropafadzwa naMwari neutano, anoda kudzidziswa kuchengeta mhuri yake zvakanaka. Why do you become so hard-hearted? Moyo uyu wakauwanepi? Chechi yakati zii kuluwelit utsinye chaiwo chaiwo. Why are you cruel? Why are you not gentle? Why do you get strict? Unaita strict pa mari, unaita strict pa food, unaita. This spirit has stopped the church from going forward. The spirit of manipulation, the spirit of cruelty, the spirit of treading down upon others. Zvakagara so munhu waugere naye ari kuchema misodzi. Kune vamwe baba vakandikumbira pakati pesvondo vakati, mufundisi, ndine mari yandiinayo, hamunawo here chamunogona kunditengesera? Moisa prize yakati one day ndimbotengerawo mai wangu grocery. Achigara nemukadzi ane hutsinye, mukadzi anoroya, marwadziro anoita nhumbu. Kune chembere yakakutakurira nhumbu ati you ask kuudza kuti ndakutsvaga umwe, shuwa unoti mai vera so hard-hearted. This is not only women that many people fail on money. Havadi nemari, vakaoma pamari, and the Lord is seeing it. Kuti wakanyanya kuoma pamari. Idai Mwari musade mari. Kune vanhu vanoda mari kudarika varume vavo. Kune vanhu vanoda mari kudarika vakadzi vavo. Kune vanhu vanoda mari kudarika vana vavo. Akaluza dhora anobvunda kudai so. But mukadzi akatswanyiwa chigunwe kana kuzvicheka nebanga, akati ndachekwa, anoti okay. Machekwa okay. Ndine musoro okay. But pakaita nyaya dzemari anovhura ziso kudai. We need money. God must bless us with money. But in the same measure that He blesses us, our hearts must be also open. In the same manner we share with the Lord. I know it's not a favorable topic. No one really wants it. Unonyima nemukadzi wako, unonyima nemurume wako, unonyima nemwana. Chikafu chikabikwa mfiriji chinoita kunge chichashisha. Handi mwana anovhura firiji. That hard-hearted, that hard spirit. Munoziva here vana vaMwari? I think I'm one of the few pastors who can stand in the top of the mountain and tell you this without fear or without being scared. There are people and me singade kubvisa chegumi kuti Mwari, yes, uri mwana bahati kwenyu
Concept inoshanda so vanangu. Yamwari ipai kuna mwari. Ye muri ipai kune muri. Without, give your family money without sanctions. Mai vanoshanda regamba muchirangaridza hama yamusiri. Vana baba, you are not doing a favor to your wife by buying bread. If you don't buy bread, then you are not. Not a man, you are a boo. Pane msiyano webhuru nababa. Imimi mukanzwisisa kuti Mwari vanotipa ma-resources for the family. You are a messenger. Mari pamsoro pako kwauri, so that you can function as a man, you can function as a mother. It's not a weapon of using it to penalize, to punish, and to fix. Kuti kana ndikabata mari anoteerera, kana ane nzara anoteerera. Aba ndazi hangu aino ndosaka ndatotanga namboitisa minamato yese ndanga nchiziva kuti rwendo rwandichazofamba ndega ndiri kufamba ndega. Vazhinji vatotsamwa inga vanga vatanga zvakanaka wani, but chii chinotuma munhu kudya chegumi? Zvilindi here? Kusanzwisisa here? Kusatenda muna Mwari wacho here? Chii chinhu chinotuma munhu kuitira utsinye mukadzi waagere naye? Chii chausinganzwisisi pamari? Sei uchifunga kuti anowesta? Why do you think kuti mudzimai wako anowesta mari? Why do you think kuti murume wako haasi responsibility? Why? Kune varume vari generous kundidarika. Unoona murume achichovha basket, osvika pamasupu overenga kuti pakanzi okanda. Ofamba famba osvika pane manoodles evana overenga okanda. Unotsvaga rini mari? Unozviva nepi zvivindi zvekutswera uchidhumana nezviunu zvevakadzi vevanhu, iwe wako mukadzi wasiya kumba? Sunshine inenge yakazara nevakadzi, ukaguma uyu wobva woguma uyu, wobva woguma uyu, uchitenga grocery nekusavimba nevako. Kove vamwe vese vari kutenga. Handina kana ameni wani handiri kunzwa ivava. Pane resistance, pane vari kundisundidzira kuti pedzai, ndakutopedza but wazvinzwa. Why are you so hard-hearted? When you want the Lord to bless you, open your heart to your family. Be a warm person to your family. Charity begins at home. There is no man who is a good man before the Lord, but he cannot love his family properly. Why do you have that hard-hearted? Pane chinhu wani chandakakumbira Mwari. Mwari ngavandipe simba rekutsvaga mari. Kwete kuti ndidzingirirane namai mufundisi mukicheni ndichiti, Domasiri, kuita here kuisa matatu mumuriwo. Une mweya wehudyi. Uchitaurira mukadzi wako padomasi. How does it work? Kana tisati taanazvo, tisati taane zvakawanda, ngatingomubudirai pachena. Tiri kukwanisa kuwana izvi. Ngatishandisei tikwanise kupedza mwedzi usina kumutuka. Ko ukamutuka ndiko kuti zviwande here? Kana mamushaudha ndo pazvinowanda here? Kana mamuudza magaramoyo ndo pazvinowanda here? My heart breathes and I feel the pain. So many people have been blessed with the Lord, but they cannot open their hearts. They've closed their hearts. They've got hard hearts.
They think when they share with the Lord, they are wasting. Or they think when they share with the Lord, the pastor is stealing from them. They think when they share with their family, they are very kuvajaidza. Why do you become cruel to your wife? Why are you cruel to your husband? Pano vamwe baba vandakaona vachitsvaga 5 rand. Unozati pamwe pacho ndomboti vana baba ipai vana mai mari. But kune vamwe vakuti vakaipiwa vane abuser. Munhu anoverengera murume mari yekombi. Kuti akakwira kuenda kuJoburg imari yakati. Kana iri 510 anopiwa 510 akadonedza rand. Amana kutonegotiate na taxi driver kwete nemukadzi wake. Zviri nyore kukumbira leniency kuna taxi driver than mai waunogara nawo mumba wauine vana navo unotya kuvaudza kuti ndakazosvikawo pane varume vachitenga sadza, tikatenga sadza tikadya ndiro imwe chete hazvitauriki, murume anopeta muswe kudai. Why is it like that? MaKristu, are we not a book that the society must read? Can I repeat this? MuKristu unomeserei moyo wako kusvika pakutuka mwana wakaberekwa kuti imbwa? MuKristu unomeserei moyo wako kusvika pakutuka mwana wakabereka kuti saskam? It's a word rinotaurwa nemuKristu kumwana wake nemuromo waachada kuzoshandisa kuti Mwari kudzwai. Where do you get that vocabulary? Why are you a stone-hearted person? I have raised a daughter. She is 11. I have raised also daughters and sons of my brothers and sisters. Ndingatokurova handikuti imbwa. Tikatadza kuwirirana ndotokutorera bhande but handikuti imbwa. Ndotokuudza kuti ichi choita ichi takabvumirana kuti hachitwi. Ndiri kukutorera bhande but hauudzi munhu kuti imbwa. And hauti vakanga vapedza mushandisira bhande womuitira utsinye. There is no room for cruelty. Let's open our hearts. Let us be gentle in our dealings. Let us give a heart that is full of God, that brings the springs of life in it. And this is what message yangu iri relevant, but inotibatsira kuti tiropafadzwa. Inotiitira kuti kana takuropafadzwa, tinoropafadzwa naMwari zvakanaka. Unonzwa Bible richitaura richiti the Lord is near. The Lord is near to the broken-hearted and saves the crushed in spirit. Alright, kana uchigara uchipwanya moyo wemunhu uchiti Mwari baswedere pedyo naye, what are you saying to yourself? Muri mumba, muri baba na mai vane moyo wakapwanyika. Denga riri pakona na mai. Akapwanya moyo wacho ari pasaidi akarara. Imba yoyo inoraramwa sei? Denga rakambundira mai vane moyo wakapwanyika. Baba wacho wakapwanya moyo varipo ipapo pambedha iwoyo wawingwa nenyasha. The opposite is true. Warwadzisa murume wako, denga rakaputira, mweya washo wakamuputira, uri kumunyaradza, iwe wacho waupwanya uri padhuze. Komufundisi wakati back to sender. Tiri mumba ndi baba na mai moyo. Mai moyo vari kuda kurapwa moyo. Ini ndoti back to sender. Ndiri kubvisa kuna mai moyo ndichitopwanya wawa moyo. Why? Because hapana rudo, hapana that openness of the heart, hapana oneness. Ndikati wese ari kukurwadzisa nezita raJesu ngazviende paari. Ndiri kuzvibvisa pana mai magunda kuendesa pana vamagunda. Kana kubvisa pana vamagunda ndichiendesa pana. It's so hard. Kana tonamata Mwari hativeine a heart that is open to the word of God, that is able to receive good and be able to give good. Your heart must be able to receive what is good and also be able to give what is good. Not a heart that receives what is good and never produces anything good. Vana baba na mai, let's repent.
vakomana nevasikana, let's repent. Let's have an open heart. Ngatizarurei moyo wedu kunashe. Vhura moyo wako kunashe. Kana wavhura moyo wako kunashe, chirega kuita inonzi sectional opening. Open your heart fully unto the Lord. Uti Mwari, ndiri mwana wenyu, pfuma yangu ndeyenyu, vana vangu ndevenyu, spouse yangu ndeyenyu. I belong to you. Mudzimai wangu ndewenyu, murume wangu ndevenyu. I have opened my heart. Do not be cruel. Don't be stone-hearted. Gore rino tingarambe tichimba here tozeza baba. Baba chidhakwa. Aba tozeza baba. Baba ndi board member. Inobuda here. Kwete chidhakwa kune vari kuzeza maboard member. Kune vari kuzeza vatungamiri wemen's fellowship. Kune vari kuzeza vatungamiri wekuma departments. Mukadzi anozvisunga kunge adirwa mvura. Achiudzwa kunzi ndokurova. Ndokudambura kukurova vakajaidzwa namai wako uchitaurira mukadzi mukuru wazobva kuya kuti we lift your name on high. Ende vanhu vane uniwo vane kamwe katsika kekunamata kari mavari zvekuti ukamuona achinamata vanhu kunyarara havo. Kune vanhu vari kuti fambai mupostori, ipapo ndepekumba kwedu fambai. But what is it that is special about money? I want to ask, what is it that is special about money? That you can't share it with the Lord. You can't share it with your family. Unoda receipt yechingwa. Chinozikanwa kuti chinoita mari. Unoti kana matenga chingwa ndinyorerei pasi kuti matenga chingwa. But why are you so cruel? Kune vanhu vari muno vari kutadza kutenga zvinhu zvinobatika nenyaya yekuti Mwari havasi kufara nemashandisiro auri kuita maresources ako. Shuwa mudzimai wemunhu anochengeta risiti yechingwa. Why are you hard-hearted? Where did you get this spirit of a stone? Alright, iwe ndiwe baba kumba kwenyu. Unoda kuti vanhu vese vaite zvaunoda. Ko zvavanodawo vachaita rini? Iwe haudi kubvunzwa nezvemari, asi yese andakupai mai mulambo ndiuyai nayo kwandiri, tsanangurai. Unotoona kuti kune vakadzi vari muno vane zvikwereti nekuti vanotofunga kuti angatoite chikwereti kunze yekumba haibatiki. Imwe yacho unenge uinayo asi hauibati. Munhu anoti akararawo muka unoverenga mari yake mangwana. Akakupa 200, akakupa 500, anokuti waisa papi akaenda kubasa anoyachiverenga. Kurara usiku unofunga kuti aenda ukamuka ukaisa pawanoisa ukamuka usiku ukangoda ine unoona ari kuiverenga kuti hauna yawabvisa here. Where did that spirit come? Why are we not able to live as free spirits? A heart that is open to family, a heart that is open to your children. Rimwe zuva ndaidhiraivha nevamwe baba ndichienda navo kwavari kwandaenda. Vawafonera mudzimai wavo zvikanzi uri kuendepi? Ndati ndimbopfuura nepaWestgate. Zvikanzi vanhu vasingatengi fuel munongofamba kunge munhu akarasika. Moyo wangu wakaenda kure kure. Handa kuvatsiura asi moyo wangu wakarwadziwa. Sure, pavanogara nepaWestgate ka I also drive. You cannot even use 20 rand. Liter haiperi. It's just cross. But vakanzi unongofamba semunhu asingatengi fuel. Saka moyo wangu wakarwadziwa ndikati, is this a lie? Why is this daughter being tortured that much hard? For 20 rand. Why is not your wife free? Kungokuudzaiwo kuti ndabuda ndaenda kumo.
uri kunotsvagei? Ndine vanhu vandiri kuparidzira here. It shouldn't be that hard. It shouldn't be that manipulative. It shouldn't be that cruel. Why don't you trust? Why don't you give room? Why don't you open up? Moyo iwoyo ndoruda kugara mweya mutsvene. Anogara sei mumoyo uri manipulative zvakadaro? Anogara sei mumoyo une hutsinye hwakadaro? Handisi kuti vanhu budai kudzimba musina kutaura. Munhu wese achibuda mba anotaura ndichamboenda kwakati, but haisiri nyaya yekuti haabvumidzwi. Anofanira kungoripota kuti tizoti kana mukanonoka kudzoka tikaita challenge toziva kuti babuda muchienda kupi, kwete for manipulation. Ndakabvunza vamwe baba ndasangana nawo kuSunshine. Ini ndi mazuva maimufundisi pavanga vaJew uye pavakangogumisira kumga achiri Kunashe achiri mudiki. Ndaigona kunzi endai munonditengerawo chingwa. Ndo shopping yandogona iyoyo yechingwa. Achingwa nemawise ndotenga, nemachokoleti ndotenga, asi zvimwe handitengi, handigoni. Ndakatozviudza kuti handigoni, ende handigoni. Ipapa ndakazombomanipulate kwawo kaviri katatu pavanga very Jew kunyorerwa list. But unenge uchitoti wasvika ipapo woti pane yegreen neorange, munoda ipi? Wonzi green, wombokanda woenda pane. But munhu ngaawane paanonziwo apa ndepamama. Apa kwete kuti unoita zvese uri one. Umwe musi ndakambofamba muSunshine ndikaona umwe mukadzi achinzi dzosera icho, unochidii? Dzosera, siya, kurumidza. Kana usiri patient kaena unogara panze woita zvaunoita, kana wapedza vachauya voti siya icho. Apo paayo muri kudei, handitambopfuura nepo futi, maoda kudzokera futi patambobve papo. Ende unotoona kuti vanhu vakaroorana, inenge iri hoi chaiyo. Muri kunzwa zvandiri kutsanangura? Ndine munhu wandiri kutaura naye. I want you to have a flesh, a heart of a flesh. Don't have a heart of a stone. Vanhu vari kuti zvinei nekuenda kudenga. Toenda sei kudenga takaremerwa? Toenda sei kudenga tichirwadziwa? Toenda sei kudenga takatsikirirwa? Be a friendly person. People make mistakes. People do wrong things. Be patient. Learn to accept. Don't be punitive. Airaura harina maameni raandoriziva shoko irori. Ende vanhu havaridi. Ndandagarisa ndisingariparidzika. Vanhu vanoda iro yene ndichita deliverance. But iri ndo rinoita kuti mweya mutsvene atishande nesu. Don't be a stingy. Open your heart to the Lord. Be a person who is able to share with the Lord. Be a person. You know, there's one thing that I love most. I attended an engagement party in Zarura, Muscat, your neighbor. The father, ndiye aiita MC achitaura zvemwana wake. The father wemusikana ndo watinoziya, ndo neighbor wedu. Nema unozoti baba wacho ka vaifara vachitamba, kutamba chaiko kujaivha. Baba vemusikana, baba vemukomana vaifara vanhu ivavo. Unoza pane chinhu wani chandakadzidza pandakaenda kufunction iyo. Ndikaona kuti pamwe pacho ka mafamilies akava joyful. It brings peace. Baba vemukomana nababa vemusikana vakataura. Vese ndo vaita hanzi vainotaura meno maSouth Africans hanzi how did it start? Something like that vataura. Wozopa zvavaipa. The speeches were good. Kamsikana kacho karipo 29. And Musikana was 29. She's a medical doctor. Mukomana wacho also is a medical doctor. I said, God, I want this grace. And Musikana wacho ka ari free kuna baba vake. Even vatezvara vacho vaivaona vachipuruzira mukwasha vavo
ari kuengage wacho nemwana wamusikana. Kwete zvedu zvatinoita kuZimbabwe zvokuti mukwasha akakuona anoita kuti baba makadii. Uri kumushishidzirirei munhu ari kunogara nemwana wako? Uri kumushishidzira akanganisa here munhu auya kuzotora mwana wako? Aba mukwasha naambuya ndakazoona vaakufara. Mukwasha akabata ambuya wake maoko vachijaivha. Kwete omana zvatinoita kwedu punishment chaiyo. Mukadzi wangu akaona baba mamukadzi ari uku kunge ari kuona nyoka. Zvinoitirwei? Chii chanetsa pazviri? Unoita mhuka yemusango kumwana wawabereka. Ini nangu I enjoyed them. Apa murume wacho katezvara kacho kamukwasha kacho kakauya baba vemukomana ndo vaitaura, baba vemusikana vachitaura, vana mai vakataura. It was so powerful. I felt the love and I said gore rinochata rinoroorwa Shannon, I want to try this. Kwete kuti mukwasha akakuona aenda kudongorera nepajuraho. Apa vaitomboenda naye kumadhina, hanzi chaingonzi it's a friend, achiuya tichidya naye. Zvino kwedu kungoona mukomana so rekeni naye shwi. Koka muroaziso. Batai munhu wakoma pane dzimwe tsika dzekuti we must mature, you know, it's 21st century. Pane zvimwe zvinhu zvatinoda kuti Mwari tizarurire iwo. Dai mukamboenda mumba kwamudhara zvakati anenge akaita zvinhu zvake apa achitamba nevazukuru vake. That kind of thing, I like it. Myself, I believe our hearts must be springs of life. They must bring life. They must bring joy. They must bring that comfort. Ngatizarurei moyo yedu izare nashe. Kwete kuti mwana akakanganisa haarairwi, no. But ndiri kuti inini zvimwe zvacho maitira tinozviita so akaoma. Ukaverenga Matthew 22 pavhesi ya 37 unonzwa iye chiti, and he said to him, you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Kureva kuti kana toda Mwari ngatimudei nemoyo, tirege kuti area iyi Mwari vanobata, area iyi Mwari havabati, area iyi Mwari vanotaura, area iyi Mwari havatauri. Pane ma-areas andoziva. One area isingadiwi nevanhu pana Mwari imari. Vanhu pamari havadi. Vanoda Mwari asi havadi nemari yavo. Ipapo ndakapanzwisisa. Hazvirevi kuti vanhu havana. Inini I've been a tither. I don't know since when. And you cannot call me poor. You cannot look at me and say mfundisi havana. No, I have. But chinhu chandakadzidza ndechekuti when you open your heart to God on finances, God also open his heart to you on finances. Vamwe venyu muri kuti pastor muri kunyepa, ini chegumi chacho handibvisi, zvinhu zvangu zvese zviri kufamba. Pane zuva rauchamuka uchida chinhu chinonzi accelerated faith. When the normal faith can't work, when your character has betrayed you, why could that double portion of grace? Because pane pamwe pavakavimpa when God trusted you and you did not trust him back. I want to stress this. I may preach it again. I did not finish my notes. I want to end here so that tiende kumba. Asi service yanas, but God is going to do a miracle to you this week. Chechipiri, I want you to know kuti my resources are now. Learn to trust the Lord through tithing. Learn to trust the Lord through offerings. Nekuti inobva kuna Mwari, ngaidzokere kuna Mwari. Ngaandei ku principle yatakambotaura gore riya. Mwari, mari, muri. Munoziva kuti maemo ako matatu ane ukama wakanaka. Mwari, mari, muri. Maemo ako matatu ngaave ne interaction
unlimited. Your 3 M's must interact without a limit. There is no limit or boundaries between these 3 M's. There should never be a limit of communication or a limit of interaction on 3 M's. Mwari mari nemuri ngapashaye maboundaries pamaemu matatu. Mwari mari nemuri. Zvinhu zvitatu izvi zvinofana kunge zvine strong communication without limitations. Panzwisisika here? Mwari nemhuri. Communication yezvinhu izvi. Mari ichingopinda mumba, tobva tatenda Mwari kuti yabva kuna Mwari, inodzokera kuna Mwari, yodzokera kuna Mwari, inoenda kumhuri, yoenda kumhuri, isina masanctions. Inini hangu personally, from day one I got married, inini I want my wife to eat what she wants. Inini I want my wife to be free. Handimubvunzi kuti kana vakati mari yedu yaramba kukwana, handibvunzi kuti yashotera papi. Kana tine vanhu vakawandisa kumba, tinongobvunza kuti vanhu zvawawedzera todi. Because pamwe pacho unounza hama dzako dzakazara ipapo, wochinonetsa munhu kuti bhajetera hama dzangu. Iwe ndiwo waunza vanhu wako. Vana baba vese vari muno, I want God to give you this grace. Don't strain or strangle your spouse. Make them live a life of joy. Kana aino sketi yaanoda kutenga ngaatenge. Zvinoda kumbotanga zvapfugamirwa here kuti chirandu ndaona sketi ye80 rand. Why? Mbotanga wakumbira baba Moyo, mai Moyo vakaenda kuJopeki, mavatuma voona sketi wouya wokumbira wozodzokera futi. Ndo ubaba hwachere. Handizivi hangu. Inini hangu I want people to be free. Mweya wangu unongondiudza kuti let's open our hearts to the Lord so that we can become candidates of joy. Kuna ana baba vanouya nemuriwo manheru, tendeukai. Vana baba vane mweya wekutenga muriwo manheru kuti vana mai vanobika madzoka, tendeukai. Ndokukumbirai, tendeukai. Ipa munhu mari yake yegrocery agare nayo, atenge muriwo waanoda, abike nguva dzaanoda. Vamwe vanhu vari kufuura hanzi pastor takapadarika kare. Hatina kupadarika, ndine hama dzandiri kutotaura nadzo munomu. Izvezvi mari yemuriwo wemanheru ano ichiri muhomwe mababa. Mari yemuriwo wemanheru anhasi ichiri muhomwe mababa, haisati yasvika. But hamunoti madhimoni anosungira vanhu. Akasunga murume, akasunga mudzimai, mese muri mujeri. Imboimagina ndiri pakati pemeeting nawamasuka, ndoti regai ndimhanyisire mai mufundisi muriwo. Pakaoma. Muri kunzwanira? Ende vana mai sununguraiwo vana baba. Kwete kuti baba vadateka chinhu che100 rand, woti regai ndimbotanga ndanzwa mai. Bvisai maboundaries anoita kuti vanhu vave mujeri. Murarame zvakadii? Zvakasununguka. Kana takunamata Mwari, let's open our hearts. Give your heart to the Lord. But understand this. Mwari nemhuri, zvinhu zvitatu zvazvifanira kuita, hazvifaniri kuita mahiccups. Zvinofanira kunge zvine ukama huri very strong.